Vana veZimbabwe ndadzoka futi ndisingamiswe kutaura nezvepolitics yemuZimbabwe, nekuti politics yekuti hakuna munhu anogona kuiramba. Chero ukairamba unongoirarama chete zvakadaro, as long as you are a Zimbabwean. Ndo problem yekuitika pakati pedu. Saka chekutanga, regedzai mbokumhoresai zvangu makadii kwamuri ikoko kumativi mana. Ana ambuya nanasekuru vangu, hama neshamwari dzangu, madzikoma nevanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu mese. Isande nhasi vamwe takatozvizororera zvedu, hatina zvakawanda zvatiri kutomboita. Tiri kugadzirira kuti tiri kukoka simba rekuti mangwana tigone kuzosenza zvakanaka tadzokera kumabasa. Saka tiripo takazorora zvedu, asi problemu inoitika ndeyekuti vanhu vanoramba vachiposta kumashure kwedu vanoda kuposta vachida kurasisa vanhu. Ini ndoda kunyatsoti ndigadzirise mazwi andakataura kuti anyatsosvika zvakanaka kuhama dzangu, nekuti mazwi andakataura inini mazwi ekuti titange taonesana, tambotanga tanyatsokufunga nezvawo, tikanyatsonzwisisa challenge yatiinayo isusu nekuonesana zviri paground, kutaura chokwadi, hatizosare tichitambudzika, hatizosare tiine nhamo yekutadza kuziva direction. Nekuti hazvina zvazvinobatsira kuti munhu anouya achiisa signal kuvanhu yerevolution, vanhu vacho vanenge vachipiwa signal, ivavo vanenge vasina chavati vakunyatsonzwisisa. Saka nyaya iripo ndeyekuti tinombotanga tanyatsokuratidzana kuti honai challenge yatiinayo panapa ndeiyi. Izvozvo ndo zvinozotibatsira manje kuti tizive pamwe chete, kana kuti tibatsirane pamwe chete kuona kuti toita sei nechallenge yatinenge tiinayo. Handiti muri kupaona manje. Izvozvi tarisai mumboona vanhu vari kutaurawo zvakawanda. Vamwe vachiri kuda kungoramba vachingotaura heye chakazodai so chikazoti. Vamwe vari kuuya nemazita emaleaders, vamwe vari kuuya vachituka, vamwe vachiuya vachizodai so. Isi hatina kana nebasa rese nevanhu vanotuka kana kuzopopota. Zvekutuka nekupopota zvacho futi izvozvo tinozvigona, but hatidi kunyanya kuwesta nguva mukutuka nemukupopota. Tinombopota tichimbokupindurai, tichimbokunzwisai test yezvamunenge mabika kana muchinge mazvitanga. But hazvirevo kuti inguva dzese dzatinoya panapa tichifesana nevanhu vasina pfungwa, vane pfungwa dzinotarisa kwadziri kubva, vasingafunge zvinoenda kumberi. Nyaya iripo ndeyekuti isusu chichiri kudiwa pakati pedu isusu kubatana kwatisati taita isusu sevanhu vemuZimbabwe. Nezuro ndakataura nemarimwe zuro ndichitaura pamusoro penyaya yekuti isusu tiri kurwisana nevanhu vane zvombo. Handiti muri kupaona? Tiri kurwisana nevanhu vane zvombo. Munyika medu isusu ruling party iri kushandisa zvombo, iri kushandisa mauto, iri kushandisa mapurisa. Handiti muri kupaona? Zvinhu izvozvo zvinofanirwa kuti tizvi-understand kuti hatisi kukwanisa kuva neukama hwakanaka nemauto edu, hatisi kukwanisa kuva neukama hwakanaka nemapurisa edu. Ukama hwedu huri kushaya simba pakati pedu nemauto nemapurisa isusu semacitizen, nekuti tiri kuganhurwa. Pane muganhu uripo, wall yakaiswa between isusu nemapurisa nemauto. Wall yakaiswa ipapo, vatungamiriri vakabva vaiswa ipapo. Pakaplantwa vanhu vasinei nechekuita nezvekudzivirirwa kwenyika kuti vatungamirire vanhu vanofanirwa kuti vadzivirire nyika. Mauto ari kutungamirirwa nevanhu vakaiswa nezvigananda. Vanhu ivavo vakatoisirwa kuti vakwanise kudhaivheta chinangwa chemauto zvese nemapurisa. Saka kusenza kwemauto achidzivirira macitizens nemapurisa achichengetedza mutemo wenyika, vachipractiza maduties avo zviri constitutional, hazvisi kubuda nekuda kwekuti vane vanhu vari pamberi pavo vavakaisirwa ndo vanovaudza zvekuita. Pamutemo wemauto nemapurisa vane machannels avo avanofollowa. Hakuna munhu anomuka achiti ini ndafunga kuita izvi, kana munhu anomuka achiti ini ndinoda kutaura izvi. Inyaya yekuti vanhu vanenge vachikudzana zvichibva muzvidanho nezvidanho zvavanenge vachisenza vari. Saka hapana anogona kupandukira mukuru wake.
pakati pavo vese. Saka vese vanenge vari pasi pemutemo wavanenge vachipiwa nevakuru. Handiti muri kupaona manje. Imo mukati mavo imomomo munenge makadyarwa vamwe vadiki vanenge vari linked kuvakuru kuti vagone kuvaprovide information inenge ichiitika mukati. Saka izvozvo zviri kuita kuti mauto vashaye simba nemapurisa vashaye simba. Handiti muri kupanzwa. Haisi nyaya yekuti ndiri kutuka kana kuti ndiri kushora, asi ndiri kutotaura situation iripo yaitaurwa naComrade Bombshell Ernest Ugeza. Saka ndadzoka kuti ndinyatsotaura sezvazvakaita nhasi kuti chichiri kuitika mumauto nemapurisa chazokonzeresa kuti atadze kumirira imimi vanhu sevana veZimbabwe. Ndo nyaya iripo iyo. Saka munofanira kuti muzvinzwisise zvinhu zviri paground. Kozoti imwe nyaya inyaya yezvamuri kuona. Ndaitaura nezvenyaya yevanhu vakaparadzirwa misha yavo, madzibaba eshanduka vasina pekugara. Comrade Bombshell Ernest Ugeza vakapwanyirwa plaza kuchisina musha. Job Sikala recently, I think 25 days, izvozvo hachisina pekugara. Imba yakarwa nemadynamites, pwanyiwa zvekutoti kana nefoundation yato damaged. Dynamite rinosheka ground rese zvekutoti pamwe nedzimwe dzimba dzepanext door ashamise kana dzakatoaffectwa. Ilaki chairo kana pasina kuaffectwa dzimwe dzimba dziri padhuze. Taura chokwadi dynamite rinoparadza. Vakamborishandisa nevanoziva hunhu hwaro vanondibatsira kukuudza inyaya yandiri kutaura panapa. Misha yevanhu yaparara, iri kuparadzwa, iri kubombwa. Vanhu vacho vari kuparadzwa havana kana zvombo. Unoenda pamba pevanhu vasina kana nerekeni, iwe wakabata mabhomba woenda kunobhomba. Unoenda pakati pevanhu vari mustreet vari kutoita zvavo zvemabhizinesi nekutsvaga kurarama, iwe wakabata pfuti AK47, pfuti inotokwalifya kurwa hondo. Handiti muri kupaona manje, nekutumwa nerejimu. Saka zvese izvozvo zvinhu zviri kukonzeresa kuti vana veZimbabwe tese tiwanike tichitya. Handiti muri kupaona manje. Asi kutya manje hakutibatsire kana tisina zvimwe zvinhu zvatiri kuita. Ndizvo zvezvo zvakazoonekwa manje kuti zvagarirwa pasi nevakuru wedu, ana Comrade Bombshell Ernest Ugeza nemaveterans vese vari kumberi kwedu nevamwe vari kumberi kwedu, vakaona kuti no, iyi rejimu iyi hakuchisina munhu anoigona ende haichakwanisi kuchinjwa nekuda kwema-election, kunze kwekutongoti vanhu vakwanise kubatana vafome inonzi revolution. Kana vanhu vachinge vabatana, vakuru nevadiki, macitizens mumadhorobha nekwese kwavari, mumapurazi, kumamaini, mumaruzevha, kumamisha uku, vanhu vakanyatsokunzwisisa, vakava nevision imwe chete kunyatsokuona kuti no, zvinhu zvedu hazvisi kufamba, nyaya yedu iri kufira papi. Musazokanganweka nyaya dzandaitaura dzese dziya ndichiti ana Masaya, ana Moblessing Ali, ana Itaidzamara, anonzi andikoyeyo wekuti tajamuka wewe. Varume vese ivava vakambotanga vasungwa. Vamwe vakaita zvekuabductwa nekutobva vatouraiwa panguva iyoyo. Vamwe vakazosara vava varwere vachibva vazofa, ana Patson Dzamara. Anti muri kupaona. Inyaya yekurwiswa nevanhu vanenge vaine zvombo. Imi musina chamunenge muinacho. Muchitarisira kuti nyika yedu isusu takati nyaya yezvombo kwete. Zvombo zvakufanira kusarira kuvachengetedzi vanochengeta nyika. Zvombo hazvifaniri kuti zviwanikwe muvanhu kuitira kuti nyika iite order. But ndo chinhu chimwe chete ichocho chakaratidza kuti vana veZimbabwe vanoda kuchengetedza constitution yavo ende vanoda runyararo. Ndokubva tatorwa advantage. Rejimu ndokubva yakuchiita zvekugara ine zvombo mumaoko. Izvozvizvi vanhu vakungoti zvinhu zviri kunetsa, zviri kurwadza, anovingwa nevanhu vane zvombo, otorwa pakati pevanhu. Vanhu vakapakata zvinhu zvinokuwadza, zvinotyisa, vobva vatoenda nemunhu. Kwete zvekuti vane simba, asi zvombo zvavanenge vakabata mumaoko zvinenge zvichikwanisa kuparadza. Saka izvozvo ndo zvinhu zviri kunetsa, ndo challenge yatinayo vana veZimbabwe. Ndizvo zvamuri kuona izvozvizvi
zvandaizokuudzai paya ndichiti no, imimi munofunga kuti mimi an advocate like Chamisa, munhu akaenda kuchikoro chaiye nezvakaitika zvese izvi kubva ari mupolitics umu, vari kuMDC kusvikira vane CCC, vanhu vachingopera, vanhu vachiurayiwa. Takaluza even kana vatungamiriri ana Comrade Morgan Tsvangirai, mudzimai wavo Comrade Susan Tsvangirai, takavaluza vese vanhu ivavo nekuda kwekurwiswa nevanhu vane zvombo, nekuda kurwiswa nevanhu vane zvisimba, handiti zvinenge zvisiri necessary panguva iyoyo. Saka zvinhu izvozvo ndo zvatinofanirwa kutanga tafunga nezvazvo kuti toita sei, handiti ka. But kutaura chokwadi takagara taudzwa. Problem ndeyekuti takakurumidza kuudzwa isusu tisati taona. Saka takanonoka kuti tizonzwisa kuti zvataitoudzwa kuti tichenjere, nekuti vanhu vaitiudza vakanga vari advanced zvakanyanya kupfuura isusu. Pavakauya mawo veterans achitaura achiti vanhu itai revolution, batanai, handiti ka. Vakanga vatozviona kudhara kuti no, hapasina mavhotsi achatibatsira, maelections hapasina maelections achatibatsira, hatichisina kana imwe strong opposition party inopfuura MDC neCCC yakatungamirirwa naMorgan Tsvangirai naNelson Chamisa. Mapati iwayo ndo ega akanga ari strong chete, aifanirwa kunge akachinja zvinhu munyika medu isusu. Saka zvese izvozvo zvakaponga, zvakaramba nekuda kwekuti tiri kushandisirwa chisimba nezvombo, handiti muri kupaona manje. Pakaitwa zvimwe zvimagurupu zvakasiyana siyana zvakanga zvichikanganisa nekushungurudza vanhu, ana Chipangano wati handingataure zvese nemazita azvo, munozviziva imi zvaana Jim Kunaka. Anova Jim Kunaka futi handikanganwe kuti ndiye anonzi akanga aripo pakuplotwa kwenyaya yekusungwa kwaComrade Nyoka Mabhunu, achinyepedzera kuita unge munhu asingachadyidzane nevakuru vake nevarungu vake, asi tozonzwa zita rake rakubudikira pakunzi ndiye munhu akanga aripo pakuplana nyaya dzekusungwa kwaComrade Nyoka Mabhunu. Zvinosuwisa zvakanyanya zvinhu zvakadaro vana veZimbabwe. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti ngatizivei challenge yatiinayo, kuti tione kuti strong opposition party yakaita sei. Kana makuda kuenda kuma-elections, handidi kunyeperai, motoenda makabata pfuti mumaoko. Ndokuti muzonzi muri strong. You can't be strong pavanhu vanenge vaine pfuti. Mungaite strong pakudii imi makabatirwa pfuti? Handiti munopaona manje. Unless kana muchinge matokwanisa kutodecide kuti muite zvinhu zvakataurwa kunzi vaine revolution. Sei ndiri kudaro? Zvinonzi hondo yechimurenga isati yatanga, madharaya vachitaura vanotaura chakatotanga irevolution. Revolution yakanga isina chinangwa chekuti parida kumutswa hondo, kana kuti yakanga isina chinangwa chekuti painzi pazorwiwa hondo, asi hondo yakazodecidewa nevanhu vabatana kuti zvakuda hondo, handiti. Saka inini ndiri kuti revolution iyi yatiri kuti vanhu ngavabatane haisi yekuti tinoda kuti vanhu vazobata zvombo vachipinda musango vachiita zvehondo, handiti ka. Vanhu kana vachinge vabatana ndo vachazoonesana vega kuti okay, rejimu iyi kutarisana kwatakaita nayo nemaziso matsvuku nenharo dzaiinadzo iri kuda simba rakaita sei, ndeipiko minimum force yatingaseenzesi yekubvisa rejimu iyi, handiti muri kupaona manje. Ndizvo zviyazvo zvandanga ndichikutaurirai pamazuva andaitaura ndichiti inini vari kutenga vanhu vachishandisa weakness chivhayo, handiti muri kupaona. Imi muchiurayiwa, muchirambirana navo munenge muchiurayiwa, ivo vachitenga vamwe vanhu, handiti muri kupaona. Just to make sure kuti imi muchasara makutya and muchatapudzika zvakanyanyisisa, ivo vachigeina vanhu, nekuti nyaya yavapo yayekuti varoda kutenga vanhu nemari. Vana veZimbabwe isusu tiri vanhu vangani munyika yeZimbabwe zvekuti kana tikati tese takuda kuti timire naMunangagwa, okay, vaMunangagwa titungamirirei, mune chokwadi here kuti tichapuhwa maAkwa, maFortuna nemaGD6 nemaD4D? Mune chokwadi here? Kana kuti the moment yatichangomira chete zvatiri kuita tichiti vanhu vari kupiwa maAkwa, isusu ngatiregedzei kutaurisa pamwe, tichapiwa mota nachivhayo. Chivhayo ari kubva amira, vanenge vatodzokera, vanenge vatogeina simba ravari kuda kugeina. Saka zvese zvamuri kuona izvi zvekupiwa kuri kuitwa vanhu motikari kana kuti chii, iminzi dzekuda kutraya kuda kusilensa
disturber revolution iri kufomwa iri kubuildwa nevanhu handiti muri kupaona kuti vanhu vafungidzire kuti zverevolution izvi hazvina kwazvinotiendesa, hazvitombotibhadhari, kutongonyarara kuri nani kana kutongoshedzera mazita evaripo ivavo tipiwe mafortuna. But remember that tiri mamillions akawandisa. Musafungidzire kuti vanhu ava vari kupiwa motikari ava vati vatombomita kana even 1% kana even 0% yevanhu vemunyika yeZimbabwe. That's why muchiona izvozvi vari kuenda kune vanhu vane mazita, machechi ane mbiri ane vanhu vakawanda, vachida kuedza kuda kuti zvibude pasocial media, vachitora mavidheos nekuita sei kuti vanhu mese muvhunduke mufungidzire kuti government inogona kupa vanhu zvinhu mahara. Hakuna government inopa vanhu zvinhu mahara, isina simba rekumutsa zvipatara, isina simba rekudzosera education system yedu yakanga iriko kudhara nekudhara. Government isina simba rekumutsa employment munyika, haigone kupa vanhu chikafu chemahara nemotikari dzemahara zviri kuitwa izvi. Iyi nyaya yenguva pfupi chete yekuda kumisa zvamuri kuita imimi zverevolution izvi. But remember that imimi vanhu mese imimi makadaiso mese hamumbofa, makatomborecognizwa zvekunzi kwaive kuine minyango chero dai mukashama mukaimba mazita avo mukaita sei. Musafungidzire kuti zvicharamba zvichienda kure izvi zvekutengerwa kuvanhu mota idzi. Hazvina kwazvinotombosvika izvi. Mari inopera, vanhu havapere. Saka siyai vatengere vanhu vari kutengera. Mari iyoyo muchazviona kuti inopera. Imimi wanobuilda irevolution, nemimi wacho muri kutengerwa motikari imimi. Torai nekuti mari iyoyo ndenyu. Zvakatonaka zvamuri kutoita izvo zvekutopiwa mota idzodzo muchita sei. Kana muchidzida torai zvenyu, isu vamwe hatidzide izvi, handiti. Asi kana muchidzida torai motikari idzodzo. Asi musakanganwa kuti nyika inoda kusunungurwa. Musakanganwa hama dzenyu dzakaraiwa dzakapondwa nevanhu vari kukupai motikari. Musakanganwa hama dzenyu dziri kushungurudzwa nekuda kwevanhu vari kukupai motikari. Izvozvo musambozvikanganwa zvenyu, handiti muri kuzvinzwa. Saka musafurirwe kuti muite basa rekurwisana pachenyu vana veZimbabwe nevanhu vari kudya mamillions nemabhillions enyika, vachienricha vana vavo vaine hamawo dziri kutambudzika. Ivo kana vaine hama dziri kutambudzika, ko kuzoti imimi vanozofunga nezvenyu? I don't think so. Saka vanhu munofanira kuti muchenjere. Hapana munhu akambonaka apa zvekunzi ari kutengera vanhu motikari. Siyai vanhu vanonge vatengerwa motikari vachitenda munhu akakuitirawo chinhu chemahara, unomutenda. Ndizvozvo zviriko, unomutenda. Anditirawo chinhu chemahara aita basa, Mwari ngaamukomborei, hazvina kuipa. But musakanganwa kuti hama dzenyu dziri kutambudzika. Vana venyu hama dzenyu neshamwari dzenyu hakuzi kuda kwavo kuenda kunopiswa nematai vachiitirwa xenophobia kunana South Africa, kunana diaspora uku. Vanhu vese vari kungonyadzwa ngonzi zita ngonzi uri muZimbabweni, unenge uri munhu anosemesa. Mukaita nani pane kunzi muZimbabweni izvozvi zvikunze kwenyika. Saka zvinhu izvozvo zvinoda kuti vanhu muzvichenjerere, mugare muchizviziva zvinhu izvozvo. Handitika musanyengedzwe nemafufu gonzo. Hatigone kutengerwa motikari tese maGD6 nemafortuna naWikineo Chivayo nekuti isusu tasapota ZANU-PF kana kuti vamunangagwa. Kwete, kungoda kupunzwa, kukuda kumisa revolution iri kubuildwa nevanhu. Saka vanhu pindai murevolution muine mota idzodzo, ngadzifambe dziuye dzichibatsiridza vanhu kubuilda revolution. Mafoni amuri kutengerwa ayo muchinzi tiri kuda kuti muzodaiso nedata reseru. Tipei zvedu information tigone kubuilda revolution, nyika isunungurwe, vanhu vawane mabasa, vagare munyika yakanaka, nyika ine huchi nemukaka, nyika yekutoti government inenge itori nekodzero nesimba rekutovakira vanhu dzimba, ichitopa vanhu dzimba sezvinoitwa kune dzimwe nyika yana South Africa uko. Nyika inenge ichitopa vanhu vari unemployed kabasic maro kekutiwo munhu unokwanisawo kumbotengawo shuga makuseni kusvikira uchitsvagawo basa kusvikira wawana basa. Handitika nyika inosimudzirawo madzimai vamwe vanenge vaine vana vasina varume, handiti, vachiitirwa maprojects, vachipiwawo mari dzemagrants, machembere edu neharahwa dzedu, zvirema nemapofu vachiitirwa mainstitutions ekubatsirwa. Ndo inonzi nyika iyoyo. Handitika kwete nyika yekuti hanzi taura zita rangu inini ndikupe fortuna, panext job pako usina kana chaunogona kana kumupa, nekuti fortuna yandinopiwa pana panhasi inenge iri yangu. Handiti
ako andinopiwa inini inenge iri yangu. Handitika chero mari ndikapiwa 20,000 inenge iri yangu. Ndine nhamo dzangu dzakawandisa dzekutoti haitokwana, hakuna mari inombokwana. Saka hakuna koraiti ngati lesei tiri 15 million kana kuti 16 million vanhu vemuZimbabwe. Tese tobva tati aiwa taakuda government yedu, nekuti government yedu iri kuitira vanhu zvakanaka, iri kuwapa zvinhu ichita sei. Imi munofunga kuti vachatipa isusu zvinhu izvozvo? Musi wayo ndova zvinobva zvatomira, nekuti chevari kuda kungogena vanhu chete, vobva watotanga kutomisa zvinhu zvavari kuita zvekupa vanhu motikari. Saka regedzai vape vanhu motikari idzodzo. Ngavape vanhu motikari dzakawandisa stereki vachiwesta mari iyoyo. Handiti, asi vanhu musakanganwa kuti nyika haitengwe nemari. Zvigaro hazvitengwe nemari. Handitika. Saka isusu tinoda kuti tizive kuti chii chatiri kuda munyika medu. Ngatisakanganwe nekuda kuti pari kuitwa zvakawanda, pachitaurwa zvakawanda. Vamwe vari kuuya kutaura nezvemaopposition party akaparara kudhara. Akaparara maopposition party. Ngatitaure nezve-CCC. Chii chamunoda kuti taurira nezve-MDC nhasi? Chii chamunoda kuti taurira iri kupi? Kana pasina Comrade Nelson Chamisa hapana MDC, hapana CCC. Zvimwe zvimazita zvese izvezvo idrama kuwaste time. Hakuna mutungamiriri anopfuura Chamisa kumaopposition. Ndo zvatinoziva isusu munyika yeZimbabwe. Handitika. KuZANU-PF ukoko hakuchisina mutungamiriri zvachose sofa. Hakuchisina mutungamiriri. Nekuti vakaita kuti ED ave mutungamiriri, munhu asina kodzero dzekuva mutungamiriri. Saka kuratidza kwavakangoita vega kungoti isusu hatigoni kutungamirira, ndokubva vaisa munhu asingagoni kutungamirira, zvotongora kungoti ZANU-PF yacho nayo yakatofa. Handiti. Saka chiripo chasara inyaya yekuti tiite revolution isusu vana veZimbabwe. Tifome revolution, tibuild revolution yedu yakanyatsokunaka. Handitika. Tikange tanyatsokupedza tobva tanyatsotsvaga way forward yedu kuti toita sei sezvakaitwa nevakuru vedu isusu. Vakatanga vaita revolution yavo before hondo yeChimurenga. Vaita revolution yavo ndopo vakazotsvaga kuti voita sei, vakati no, iso zvatane revolution ngatichibvisa regime iripo. Ndokubva waona kuti minzi dzekubvisa nadzo regime yakanga iripo ndedzipi. Ndokubva vaita zvinhu zvavo, ende zvinhu zvavo zvakabudirira nekuti vakanga vakabatana. Kwete vanhu varipo nhasi vari kutukana vachishorana. Nevamwe vanda kungoramba vachitaura zvimwe zvinhu zvisingaite kuda kumanikidzira zvemaopposition zvamakaona kuti zvinourayisa. Handiti. Musade iwo kana waona kuti kune opposition party inogona kufomeka iri strong, usade kuunza Chamisa pamberi pevanhu. Ifome iwewe tikuteere tione. Ifome iwewe tikuteere tione. Ifome iwewe tikuteere tione kuti unoswera uri kwere. Nekuti izvozvi zvivari pahasha, zvikananda zviri pahasha shamwari, hazvidi kutombonzwa nyaya itonzi opposition iyoyo. Inini I'm not going to withdraw my words andaito kutaura yaya yekuti makaisa ana Chamisa vese nevanhu vese maleaders vese aya parisk, nekuti havana kuzobatsirwa. Zvinhu zvataitarisira isusu nemavhoterwo aitwa Nelson Chamisa taifungidzira kuti munhu amone matambudziko. Handitika. And even when it comes to a physical action, otherwise vanhu vachareacta, but takatanga kuona kuti ari kungotambudzika mwana wevanhu ari ega. Ndo zvinhu zvakazoita kuti panapa ndizodzoka ndichiti ho. Shut up, nyararai, musade kutaura nezvenyaya yaComrade Nelson Chamisa. Muri kukwadzisa mwana wevanhu. Makatotadza, makakundikana kudhara. Option yatosara irevolution. Haizi mhosva yenyu yekutadza nekukundikana kwenyu. Chimiro chakanga chirimo munyika yeZimbabwe. Nekuti taifungidzirawo kuti zvatakanga tichiitawo in a peaceful way zvichagona kutibatsira, asi zvakaramba. Asi tinofanirwa kuti tibvume, ngati-admitei defeat. Ngati-acceptei defeat kutaura chokwadi. Kuti tigone kuwana way forward. Tikasa-accepta defeat, hatimbofa takava ne-way forward. Ndo zvandoda kuti nditaure vana veZimbabwe. Takadefeatwa mukufoma maparties, takadefeatwa, takaroverwa pasi. Handitika. Ngatichinje, ngatifomei chimwe chinhu chiri more than ma-opposition parties. Chiri stronger than opposition party. Handitika. Ndo chamakuramba nhasi. Muchitanga kutukana muchita sei, muchidzosera mazita evanhu vamusingagone kuzobatsira. Handiti. Ndo zvinhu zvandaireva zvese izvozvo. Saka handiregedze kuramba ndichitaura kusvikira vanhu takunyatsokunzwisisana, tionesana. Anoda ngaapindure. Achiuya achisondiudzawo mamwe mapoints ekuti toita sei. Handitika. Tuone kuti nyika yedu isunungurwe. Kana imi mati revolution iyi ine payakakanganisika, ine madamages ainawo, kana kuti pane zvimwe zvinhu, mistakes akazara mairi,
uyai nawo muchataura tichisheyana patebhuru pano. Tebhuru yedu ndiyo ino iyi social media. Handitika uyai paKulendi TV ipapa pandinowanikwa apa titaurane tipedzerane. Handitika yazvi zvisaro akanga ngorotomoka ndazosungwa ndazodai ndichamborara ndichiparidzira vanhu zverevolution. Vakomana regedzai kudaro, asari waka muri munhu mukuru. Ndinokumbirawo mungabve matosungwa bva matobuda mangwana. Saka manga musina kusungwa. Usadaro wangu uri mwana wamai wangu iwe. Usadaro hatidi kudaro. Chimbobatanidza vanhu sarwaka, chimbobatanidza vanhu. Blood is thicker than water. Tiri maZimbabwenzi, tiri vanhu vamwe chete. Taura zvekubatanidza vanhu, usauye uchizotaura zvinhu zvakawandisa zvese izvo. Zvimwe zvinhu zvinonyararwa uri munhu wechirume iwewe, and you know that. Hauye uchizotaura zvinhu zvekudaro. Chiko chiri kumboitika kumasaidzi kwamuri uko imi wakomana imi. General Stole, ndoda kukutenda zvako hama yangu. Ramba wakadaro tichitaura tichipa vanhu zvatinenge taona kuti ndizvo zvinenge zvabva kuvakuru tichizvipa kuvanhu kuitira kuti revolution ive pamwe chete. Imimi mese imimi muri kutaura zvamuri kutaura imimi. Tiri kutokudaiwo murevolution. Revolution ndeye vanhu. Imimi muri kufunga kuti ndeyedu isusu tiri kutaura panapa. Revolution ndeyenyu. Revolution iyoyi ikangonzi ndeyedu chete isusu tega tiri kutaura panapa, tinenge tatofoira zvakataurwa nevakuru. Handiti muri kupona. Revolution ndeyedu tese, ndeyenyu vana veZimbabwe. Handitika ndeyenyu mese vari kugona, vari kuigonera, vari kutadza nevasati vainzwisisa. Uyai panapa titaurane tichisheya madifferences edu. Uyai pano makomrades. Hatina kana kutombokurasai. Tinokudai chaizvo. Uyai titaurane tichionesana, tibatane tite chinhu chimwe chete chinoita kuti nyika yedu isunungurwe. Handiti mazvona. Toda kusirawo vana vedu nhaka. Tinoda kusirawo vana vedu nhaka yakanaka. Vanozotaura vachiti rugare urwu takarwusirwa nevabereki vedu ndo vakarwurwira. Zvino tikaramba tichiti mwari kuenda nekuku mumwazo mukachizotaura izvi, hazvina zvazvinobatsira gentlemen. Saka ndiri kutokumbira kuti tibatane nhasi. Mazuva ananga ndichitotaura ese pekutanga ndo chimiro chatitori nacho muZimbabwe. Handiti muri kuzviona. Ipapa tine gamba redu riri mukati mejeri, Comrade Nyoka Yemabhunu. Handitika ichallenge imwe hombe yatinayo murevolution yatingamufanira kugara takambotonyarara every day. Tinofanira kugara tichitaura nezvenyaya iyo. Handitika tibatsire mwana wamai wedu, tive naye, revolution yedu ifambe zvakanaka. Kubuda kwake mukomana waya muchazozviona. Handiti mazviona. Ndokuti muzoziva kuti munhu ega ane basa rake raari kuita murevolution. Ndizvo zvandaitsura hama yangu yaya wandakanga ndichitsura nelanguage yake akanga ataura yekundiboha, yekundigodora inini. Ndichizomutaura ndichiti kana uine zvauri kuita zvauri kuti iwewe zviri kukurwadza stereki, tiri kukumbira kuti utibatsire tiburitse Comrade Nyoka Yemabhunu. Ndo challenge yatinayo. Ndo inotiradza kuti tine vanhu vari active zvekuti vanogona kuuya vasikonyaradzwa vanhu kutaura. Kwete kuti tine challenge yakadai so zvinhu zvichinetsa kudai. Unouya panapa bva taura vanhu kuti nyarara. Hazviite. Handiti mazvona manje. Saka ndikutokumbirisa zvakatonyanya. Ngatibatsiranei pane zvinhu maproblems atakafesana nawo murevolution aya. Handiti tibuild revolution yedu. Handitika tisinganyengedzwe nevanhu. Musateerere vanhu vese vari kuuya kuzotaura nezvemapati akaparara nemazita ema-leaders edu isusu. Zvamunoziva imimi kuti ma-leaders edu isusu vari panguva yakadii nekuda kweregime. Handiti kuti timise zvinhu izvozvo, kuti timise vanhu vari kuita basa rekutsoma vachiwenga, vari kutsoma vachamisa. Handitika vari kutsoma ana Job Scala vesa. Handiti muri kuzviona kuti tivamise isusu, kubatana kwedu isusu. Handiti muri kupona. Mukaona muchipindirwa nemunhu 1 obva azvitini ndiri muyuth weZANU-PF, kana kuti munhu anouya asikotaura maslogan eZANU-PF otoona vanhu vachitotya ari 1. Zive kuti vanhu hamusati maane simba. Simba munotoriwana muunity. Munotofoma revolution mowane unity. Zvekuti hapana munhu afanira kuti auye pakati penyu mimi ari 1. Osiko kutonga imimi asikotaura zvinhu zvisina nebasa rese nezita revatungamiriri kana kuti vakuru vendigirikini uyu veregime iri kutonga nyika. Izvozvo zvinenge zvichiri kutoratidza kutoti vanhu havasati vanyatsoredi. Handiti muri kuzviona manje. Saka hapana kwatinenge tichienda kana tichiri pachimiro chakadaro. Maita basa.